famba na Jesu vanofamba na mambo akakunda miedzo panyika akanzina Satani chinja mabwe ave chingwa uwane chekudya tichasimbana Jesu manerino pasi lechitema katifambe naye ndiye shamaiye idi anotungamira Danieli akafamba na Jesu muponesi aina mataasi ngachiye na kuanda aina matapachena kuna mambo Jesu tichasimana Jesu manerino pasi lechitema katifambe naye ndiye shamaiye idi anotungamira Nesu wongatifambe na Jesu tisingatyi kutenda kwedu kuchasimbiswa panguva yakaoma achatipawo mashoko atichataura tichasimbana Jesu manerino pasi lechitema katifambe naye ndiye shamaiye idi anotungamira tichasimbana Jesu manerino pasi lechitema katifambe naye ndiye shamaiye idi anotungamira Toda kuchingamidzai muri yeEast Zimbabwe Conference pamutambo wematumba uri kuenderera mberi. Tinovimba nekutenda kuti tese tiri kukomborerwa neshoko iro Mwari vari kutitumira mukati menguva ino panguva yakafanira nevatauri vari kuuya kwatiri munguva dzakasiyana siyana. I want to believe kuti mumwe nemumwe ari kuropafadzwa neshoko riri kuuya kwatiri each and every day. Mutambo wedu wematumba uchienderera mberi nemuti usina kujairika sezvatiri kungoona tichiropafadzwa tiri mudzimba dzedu, tiri mudzimota dzedu, tiri mukati memabedrooms edu, tiri mumakitchen edu. Everyone is being blessed. Toda kutenda Mwari nekuti vanoita zvinhu zvavo nenguva yakafanira nenzira yakasiyana isina kujairika. Mukati menguva ino ndoda kuintroducai zvakare kumuparidzi wedu atumwa naMwari zvakare kuti ataure nesu mutambo wamatumba usina kujairika. Munguva dzino tichawana shoko redu rakaropafadzwa kubva kumurandakadzi waMwari Mai V Gwedede. Ndo vatumwa naMwari neshoko rekuti tigutswe nekutuswa naro panguva yakafanira. Nditenderei kuti tidzore maziso edu tinamate pamwe chete kuti Mwari vataure nesu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinodzoka pamberi pechigaro chenyu nokuti hakuna rimwe zita iro takapuwa kudenga nepasi ratingaponeswa naro kunze kwezita raJesu. Tibatsirei kuteerera, tinzwe imi Mwari muchitaura, tisaona munhu, tisanzwa munhu, asi tinzwe imi Mwari muchitaura kuburikidza nemunhu. Torarama sezvinoreva shoko renyu, modzima havi yechitema muropa redu, motidzidzisa kufarira mutemo wenyu. Ndokukumbira kwedu parusando huno kuburikidza naJesu anogara nokusingaperi. Amen. Tinokuchingamidzai sangano dzvene raMwari
tichitenda Mwari nemukana waari kutipa wekuramba achitaura nesu, isusu tichiteerera kwaari. Panguva dzinoidzi toda kukurukura nemusoro wenyaya unoti the marathon of life. Kana tingazvisandura muchishona tingati damba refu renhange mutange yeupenyu. Ndo musoro wedu wenyaya toda kutaura nawo pazuva ranhasi. Scripture reading yedu kana kuti vhesi redu achange tichifamba naro tichariwana pana Hebrews, Hebrew chapter 12 vhesi ya1 na2. Rinoti naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinotiremedza nezvivi zvinongotinamatira, timhanye nokutsungirira nhange mutange yatakaisirwa, tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashora kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi rwechigaro choushe chaMwari. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga nepano panyika, tauya zvakare patafura yenyu kuzodya chingwa chinopisa. Ishe wangu, tarisai kuwanda kwatakaita neshoko rataverenga pano, maziso edu asina kutenda, rishoma haringatikwanire kana musina kuriwanza. Ndosaka nditauya naro kwamuri mumunamato, kuti tarirai chaunga chose chagarira kudya patafura yenyu Mwari, riwanzei shoko iri, risangane neumwe neumwe papoint of need yake. Pakuvhurwa kweshoko renyu Mwari, riponese vanorwara, ripe tariro vasina, ribvise vanhu mukutadzirai rikuva dzose kwamuri. Ishe wangu, mweya mutsvene wakanga uripo pakunyorwa kwaro Mwari, ndaundisimbise, mutaure murimi, vanhu vanzwe imi muchitaura. Zita renyu rigokudzwa pano pasi sezvarinoitwa kudenga, tanamata nekutenda. Amen. Tichienderera mberi nenyaya yedu, the marathon of life, damba refu renhange mutange yeupenyu. Wedhi rekuti marathon rinoreva kumhanya, kumhanya panzvimbo parefu, kumhanya rwendo rurefu. It's not a sprint. Kana tichitaura nekumhanya esprint tikutaura 100 meters dzekuti pauri kutangira nepauri kuenda uri kutopaona kuti ndikubva apa ndichienda uku. But kana tichitaura nemarathon tikutaura kumhanya nzvimbo yakakura. Wedhi rekuti marathon origin yaro inotangira kuGreece. Mukatarisa Wikipedia ichitaura nyaya yemarathon inoti origin yewedhi yakamira so. Mumwe muchinda akati achibva paBattle of Marathon achimhanya negood news dzevictory kuguta reGreece rinonzi Athens, akamhanya 22 kilometers non-stop achimhanya nemessage yevictory. Ndobva kumhanya kwaakaita long distance ikokoko kwabudisa zita rekuti marathon. Asi nekufamba kwenguva, sezvo mutambo uyu wemarathon uchiitwa nevanhu vanokontrola nekuseta marules pakuitwa kwawo, distance yemarathon yakaenda ichichinjwa. Iko zvino zvikaona pamarecords, marathon inonzi yakumhanywa about 42 kilometers ndokuti iqualify kunzi marathon. Saka ndasarudza musoro wenyaya yokuti the marathon of life, nekuti murwendo rwedu rweupenyu hatisi kumhanya padiki, rurefu, rune zvakawanda zvinoitika imomo zvatinosangana nazvo, asi pane kupera kunofanira kuitika, pane kuhwina kunofanira kuhwina, asi havazi vese vanohwina, havazi vese vanopedza. Saka ndozvatoda kuratidza panyaya iyi taverenga vhesi rataverenga iri kuti tinofanira kumhanya nhange mutange yatakaisirwa pamberi pedu, kuti toimhanya sei, toihwina sei. Panapa ndakatarisa musoro wenyaya we the marathon of life, ndobva ndatarisa Paul. Kana ukatarisa maPaul muzvinyorwa zvake unoona kuti Paul munhu anenge aifarira zvemasports, because pane imwe nguva anombonyora nenyaya yewrestling paanotaura paya kuti we do not wrestle against flesh and blood. Munhu wekuti kana ndingamufunge ari mazuva anaya aigona kuqualifya kufadzana kana kufarirana nekutamba nevanhu vakaita sangana Robertson Sharuko, ana Charles Mabika, ana Stanley Katsande, timu iroro iri, ana Goodwill Zunidza remasports, ana Barry Manandi vanokomenda nezvesports, because anoratidza kuti anga aine ruzivo nezvemasports. Ane number of verses dzaakataura achitaura macompetition, marace, kuratidza kuti munhu aiziva nezvemasports. Ende ukatarisa vhesi ranabva mukureferenza kwariri rewrestling, kana ukatarisa sport yaakashandisa kuti anyatsotiratidza great controversy iripo pakati pezvakaipa nezvakanaka. Ukatarisa wrestling unatsoona kuti hapana kumira mushe, dai akashandisa pool vanhu vaipinda muchitema vachiona game racho riri smart, but anoshandisa wrestling yekuti abaiwa ndabude kupindigurana nekusandurana. Saka unombonyatsoona great controversy nereality yaro. Saka example yaanoshandisa yesport ikai inoza kuti munhu ainyatsoziva zvemasports ende iri sport on. Apa paashandisa yenhange mutange, indabva ndaitora ndikati izvoni the marathon of life. Saka panapa
chimwe chinhu chandinoda kuti tinzwisise vanhu ndechekuti kuti munhu upinde pachinhu kana munhu angaimutangi kana kuti mumarathon umu haungopinda muupenyu. Pane zvinhu zvinoti inspire kuti tiite zvimwe zvinhu, right? Haungopinda muresi kuti wanzwa kuti vanhu vari kumhanya wotohakira watopinda wakutomhanya. Uri kumhanyirei? Hapana. Unofanira kunge uine chauri kumhanyira. Pane zvinhu zvinokuinspire kuti umhanye. Saka ndoda kuti titarise zvimwe zvachona zviri zvinogona kutiita kuti tipinde munhange mutange iri kutaurwa iyi mumarathon yeupenyu iyi. Chekutanga unofanira kunge uine vision. Hanzi nemumwe munyori, munhu murombo wokupedzesera munyika haazi munhu asina mari, asi munhu asina a God given vision. Ukararama upenyu hwekuti unongomuka makuseni wagara hauna kana chaunoita, muri kuita ndakangogara hangu ndiri pamushana rinomubuda rigonyura, hapana, hauna kana purpose yekuraramira. Munhu akadaro kana ukanzwa kuti akomita suicide hazvishamise because haana chinangwa chekurarama muupenyu. Ndakafarira pfungwa yemunyori uyu because anoti haangoti vision. Nekuti dai akangoti vision, pane vamwe vanhu vane mavision anokuvadzisa vanhu, vamwe vanhu vane mavision ekugadzira maweapons anokuvadzisa vamwe, vamwe vanhu vane mavision ekuita vapfumi kuti vadadire vanhu, vamwe vanhu vane mavision asina kumira mushe. But uyu akati zvoni ukararama usina a God given vision waparara. Ndiri kuti chii kuvana vaMwari? Itaiwo kasaManoa. Manoa mukadzi wake asangana nengirozi kumunda, anoudzwa kunzi zvoniwo uchava nemwana, mwana uyu achanga asingazodya ABCD, achaita zvakati zvakati. Manoa haana kugumira ipapo, haana kugutsikana badzi nekuti vakanga vasina mwana vazonzi vanenge vaane mwana. Anoti kune mukadzi wako, wamuona kupiko munhu iwe, zvikanzi kumunda, zvikanzi atidzokere. Vadzokera ikoko kumunda. Ndinofarira zvinoitwa naManoa asvika kumunda. Anobvunza, anonamata kuti zvoni Mwari munhu uya ndaauye, mutiudze futi nenyaya yemwana yamatiudza iya. Mwari anodzoka kuzozviratidza kuna Manoa, anamata. Obvunza kuti zvoni Mwari, mwana uyu wamuda kuti basa rake richange ririrei, netsika dzake dzichange dziridzei. That should be the question of every Christian. Basa rangu riri mborirei, uye character yangu pakuita basa iri inenge yakamira sei? Ukararama usina vision, unopinda dambudziko. Vision yakakoshera mutendi wese. Kana wava nevision, vision requires faith and focus. Kuti usvike kuvision ukoko, pane zvinenge zvichikupropela pakati apa, zvinokusunda kuti unosvika kuvision. Zvinodiwa pakati apa. Ndosaka ndichinzwa kuna vaHebheru chapter 11 iri pamusoro pevhesi ratiri kufamba nayo panyaya yedu. Rinobva rati zvoni pamaheroes of faith akanyorwa pachapter 11. Ava vose ava vakafa vasina kuzviona zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakati tiri vafambi nevapfuuri, vazvikwazisa vazviona zviri kure. Kutienda kwakaita kuti vaite vatsungirire pakufamba kwavaita nekuti vane chavakanga vakatarira kumberi. Tinogona kuomerwa neupenyu pakati apa. Zvizhinji zvatosangana nazvo pakati apa. Asi kana tiine chatakatarira, tiine kutenda kuti Jesu anotisvitsa ikoko tinosvika chete. Ukasava nevision, unoita dambudziko rekupinda murong race. Taita maKristu asina vision, ari kupinda maresi asiriwo. Unopinda resi yemaparalytic, maparalympic, iwe usiri chirema. Unopinda resi yemawheelchair, iwe usiri chirema, kana usina vision. No, manya the wrong race. Ndiri kuti chiko nemaKristu akanitarisa. Tine maKristu ari kutarisira kuenda kudenga, but vari muresi isiriyo. Vari kukwikwidzana nenyika. Nyika ikati chino chabuda, nevo varimo. Nyika ikatanga kutengesana nekutsvaga mari, naivo varimo. Kana usina vision, une problem yekupinda muresi isiriyo. Unomhanya nevemabhiza iwe uri wetsoka. Zvino ungavivane nevemabhiza uine tsoka here? Venyika vanotoziva style yavo, that's why vachizobvunza kana vakuonai muri murong race. Ukaonekwa nevemabhiza uri uchikidza uri paside, vanokubvunza kuti hokoyo unotsikwa iwe. Venyika that's why vachizobvunza kuti ko Masavadha anodaro here? Because vanenge vatoshamisika kuti ko muri kutsvagei muresi isiri yei? Mhanya resi yako. Unogona ngora mhanya resi yako badzi kana uchiziva vision yawinayo. Worldliness and the love of money is sign yekuti umhanya resi isiri yako. Kana usina vision, you risk racing at the wrong time. Unopinda padambudziko rekumhanya nenguva isiriyo. Mayuthi muriko heroko. Bonde rakagadzirirwa murume nemukadzi. Asi kana usina vision, unogona kuita bonde nenguva isiriyo. Mhanya resi nenguva yayo.
soko raMwari rinotiudza kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kana usina vision unopinda panguva yekumhanya resi nguva isiriyo. Mwari atibatsire tizive kuita zvinhu nenguva yazvo. Ndosaka bhaibheri rakarekodha vana vaIsaka rikati ava vakanga vakanaka vaiziva nguva nezvinofanira kuitwa nenguva. Tiri vana vaMwari tiri kuziva kuti kugara mumazuva ekupedzisira Kristu ari munzvimbo tsvene-tsvene kumirira vatadzi kuti tirambe zvivi tichenurwe kubva pamasvibo enyama, but we are busy, number 1 running the wrong race, 2 running the race at the wrong time. Mwari atibatsire. Number 3, ukamhanya usina vision, you risk kumhanya resi yausiri involved. Taita dambudziko nevanhu vasiri kumhanya resi vari kumhanya resi dzavasiri involved. Unoona mumafamilies vanhu vari kuvenga munhu asina chaakakutadzira. Nekuda kuti nehacross wakangosvika ukangodzwa kuti havakashata. Nemunhu ane misheni yake, iwe wotopindawo ipapo naye kumuvenga. Mune muroora wamusingade kuona musha hapana kana chaakakutadzirai, asi makangoudzwa nemumwe womuroora kuti uyu akashata, uyu ane misheni yake, anofila threatened nemumwe muroora, motopindawo mese. You waste resources muchivenga munhu asina chaakakutadzirai. Mwari atibatsire tisapinde mumaresi atisiri involved. Even mumachurches tine dambudziko revamwe vanototi pastor akachinjwa district akaiswa kudistrict ravo, vanosikotomuwelkama kumufidha nemakuhwa kuti amhanye resi isiri yake yaasiri involved. Pastor votosvika vaakutakurwa nemotikari, vaakuitiswa zvese kuti vapinde muresi dzisiri dzavo. Mwari atibatsire tive nevision, tisapinde mumaresi atisiri involved. Kana usina vision unogona kuita dambudziko rekumhanya resi even uchiona kuti wakatoruza kuprotecta ego yako. Tarisai zvatakaitirwa nevana vaEri, Phineas naHofini. Vari kutoona kuti vakadyiwa, havateerere Mwari wacho, asi vanopipitana neareka kunourayisa vanhu uku nekuti vanoda kuchengetedza ego yavo. Musangano vanhu vazhinji vatambura nekuprotecta ego dzevamwe vanhu. Mwari atibatsire tizive vision yedu kuti yakamira sei, tizive kuti tiri kumhanya tichibva kupi tichienda kupi. Ndosaka muchiona tine ngirozi nemadhimoni dzakawanda because dzakajoinawo resi dzadzisiri involved kudenga, dzikamhanya dzikabhejera dhongi rakaruza dzikadzika pana pasi. Tiri mudambudziko, usamhanye resi isiri yako. Dambudziko rinoitika kana ukazviinvolva muresi yese unopedzesera usisiri effective muany race because yese race unongopinda. Ngatisati kunyika tiriko, kuchechi tiriko, ngatinanganei nekuva vaKristu nekumirira shoko raMwari. Nekuti 1 Peter anotiudza izvozvo kuti you are a chosen generation, you are a holy priesthood, you are a holy nation, you are a peculiar people. Makadanirwa naMwari kudaidza vanhu kubva kudima kuuya kuchiedza. Mwari atibatsire tiite just that. Pano vhesi rabva ratiri naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Chimwe chinhu chinotipropela kuti timhanye muresi, mawitnesses akatitarisa. Tati isusu chapter iri pamusoro chapter 11 ine magamba aripo akararama upenyu hwekufadza Mwari. Saka ndoda kugrupa mawitnesses akatikomberedza into 2 classes. Number 1 ndeye mawitnesses ari kutorarama izvozvo ari kutiona tichirarama semaKristu. Number 2 ndeye vakararama chiKristu vakafa. Saka let me touch vekutanga ava vanotiona tichirarama. Ukangozviti muKristu vanhu vaakutokuona. Kunyange ukanyora pastatus yako kuti zvoni mind your own business, uri kutozvifonera because vanhu havasiyane newe. Hauzviraramire wega, hauzvifire wega. Pane vanhu vakatokutarisa, pane vanhu vanotokuverenga upenyu hwako. Vamwe vanambobvira vaverenga Bhaibheri, avanambobvira vaverenga Spirit of Prophecy. Bhaibheri ravo ndiwe, vanotoona iwewe kapfekere kako nekuti wakati unoziva Mwari vanototi ukapfeka kuti izvi ndozvinoendesa kudenga voteedzera. Vakakuona uchidya vanototi izvi ndozvinoendesa kudenga voteedzera. Kamudiscipliniro kaunoita vana vako atori manotsi avanenge vachikopa. Kamutauriro kaunoita nehusband yako vanotokopa manotsi. Kamureletero kaunoita nema-in-laws ako vanototi ndozve kudenga kaizvo. Saka haugoni kuti vaite mind their own business. Utori a savor of life unto life, a savor of death unto death. Saka haugoni kuudza vanhu kuti mind your own business pastatus. Izvo zvinondinakidza zvinoita vanhu. Unoona munhu akanyora pastatus kuti mind your own business, but ada kuti vanhu vaverenge status iyoyo. Vanhu vakasaverenga status yake anotsama.
kana vaverenga pakaziso paita futi tinonzwa kunza vaverenga wena, especially munhu akatageta nemeseji iyoyo akaiverenga anofara stereki. But not that person aite mind their own business. Kodai aite mind his or her own business asina kuverenga status yo waifara here. Saka ndiri kuti chi vanhu vaMwari, ndiri kuti muupenyu huno vanhu vakatitarisa ende vanotodzidza umwari kubva kwatiri. Hatiraramei, hatimhanyei mumarathoni chiziva kuti pane vakatitarisa. Hatimhanyei mumarathoni ichiziva kuti pane vari kutiona. Hatimhanyei munhange mutange yeupenyu ikai tichiziva kuti pane vari kutoda kutoziva Mwari kuburikidza nesu. Poita gurupu rechipiri nderemawitnesses vakararama umwari, vakakunda, vakaenda through zvatiri kuenda through isusu. Asi vakatsungirira vakataura vakatarisa pana Mwari, vakatotitarisa vari kutiita chiye on. Chandinoda kuti munzwisisa, hatisi kupesana nestate of the dead pano kuti vakafa vaita zvakanaka vanenge vachitotiona chirarama. No, that's not what we are saying. What we are saying, havazi ma-onlookers, they are examples. Vakatisetera ma-examples. Akapinda muGuinness Book of Records. Saka records yavakaseta iyoyo. Isusu tiri kurarama upenyu tichirifeya tichitarisa kuti ainga uyu akazviita wani akakunda, tichi-encouragwa nazvo pamatestimonies paipa tinototariswa zvichitipa simba kana taakuneta. Saka these witnesses vanotiita kuti izvoni timhanye nange mutange yeupenyu nekutsungirira nekuti tinoona simba raMwari zvaakaita muupenyu hwavo. Zvikanzi izvoni neupenyu hwavo vanhu ava vakapruvha kuti muupenyu hwavo kuti upenyu hwekutenda ndo upenyu chete hunofanira kurarama. Saka these witnesses vane upenyu, vane ma-V11 ekuratidza kuti upenyu hwekutenda chete. Ndosaka nditheme yedu iri kuti the faith that conquers. Handitika munyika inorwadza zvakadai, munyika isina mabasa, munyika iri kufiwa, munyika ine zvese zvisina kumira zvakanaka, asi vanotiudza kuti neupenyu hwavo vanhu ava kuti the faith, upenyu hwefaith ndo upenyu hunokunda chete. Uye vanotiratidza kuti zvoni Mwari akavakundisa yeye is the same God today. Mwari ndiye Mwari zuro nanhasi nemangwana. Ndo zvinotaura ma-witnesses aya neupenyu hwavo. Zvikanzi ma-witnesses aya havasi kuwitnessa zvatiri kuita, asi vari kuwitnessa kwatiri kuti Mwari anotiperekedza murwendo remarathoni yedu. Handitika mapanzwisisa, havasi kutiwokera tichiita zvatiri kuita, asi vari kutiudza kuti Mwari anokuchengetai mune zvamuri kuita. Mai, mune dambudziko rekushaya mbereko here? Sera upenyu hwake huri kuwitnessa kwamuri kuti imi muri kutochema zvenyu. Ini ndaSimoni ndakanga ndisisateveri, ndakanga ndachembera, everything zvakanga zviri pandiri, zvakanga zviri kupesana netariro, asi Mwari akandibatsira ndikaita mwana. Saka munogona kukunda padambudziko renyu rekushaya mwana. Muri kunesekana here nekuita madecisions pabasa. Mozisi upenyu hwake hunopupura kuti tarai muone, indakatomboitawo dambudziko neproblem yedelegation, asi Mwari akandibatsira ndikagona kutungamirira rudzi rwautsvene rwaMwari kubva naro muEgypt kuenda kuKenani. Uri kunesekanawo here problem kana kuti yekuita relocate to a new area. Upenyu hwaAbraham hunokuratidza kuti kana Mwari ari muperekedzi parwendo unosvika chete. Saka ma-witnesses aya anotibatsira murwendo marathon of life. Zvikanzi panapa navaKorinte chapter 10 verse 13. Hakuna dambudziko rakakuwirai risati riri revanhu vese, asi nedambudziko rese Mwari anoriunza ritori ne a way out. Ukariverenga nechirungu vhesi iri rinoti zvona hakuna problem yakakuwirai isiri common to all men, meaning to say dambudziko rese riri kutishemedza nhasi, riri kutishungurudza nhasi, pane vakawirwa navo, ndiwo ma-witness aya, vakawirwa nawo matambudziko aya, vakakunda nekuda kwekutarisa kuna Jesu. Zvikanzi ngatibvisei zvese zvinotiremedza. Maweights idambudziko pakumhanya. Weight ka chinhu chinogona kunge chitori innocent ende chitori harmless, asi chinokutadzisa kumhanya. That's why muchiona ma-sports persons, they wear attire iri light, they wear shoes dziri light, because izvozvo zvinogona kuvatadzisa kumhanya. Vanoita work out kuti vabvise weight pamabodies avo. Ndiri kuti pane zvinhu zvauinazvo iwewo zvinoluka innocent, zvinoluka harmless, but pakumhanya marathon yeupenyu zvinokutadzisa kumhanya. Saka tiri kuti izvoni weight hinders progress, weight inokutadzisa kuenderera mberi. Saka deal with that weight. Weight inogona kunge iri career, weight inogona kunge iri education, weight inogona kunge iri ma-possessions, inogona kunge iri ma-pleasures.
anogona kunge ari marelationships, anogona kunge ari mapersonal goals. Chese chinokukanganisa, chinokuremera pakunamata Mwari, chibvise. Munoziva kuti vazhinji muSabata taita dambudziko rekushanda nemusi weSabata nekuenda kuchikoro nemusi weSabata. Vazhinji are studying on Sabbath. Vanotooneka pamachurch board kuenda kunoverenga nemusi weSabata. Mwari akuitire zvakanaka. Uda kudzidza chikoro chipiko kana usinga respect Mwari wacho anofanira kukukomborera kana wapedza degree iroro. Unotoona vanhu sangano rese rinenge choziva kuti ndinga hapo nhasi aenda kunoita degree program nemuSabata, but they don't have a problem with that. Mwari atibatsire tisapesue education inopesana naMwari anofanira kutikomborera. All those are ways we should deal with them. Kana relationship yako kudanana kwenyu kuchiita kuti izvoni mutadze kumhanya marathon yeupenyu, deal with that weight, work out that weight ibve ugone kumhanya pamarathon yeupenyu. Problem haizi neweight, problem iri pazvinoitwa neweight. Saka ngative necourage yekubvisa what handicaps us and lay aside all my weights anotikanganisa pakunamata Mwari. Zvikanzi nemwe munyori ane mukurumbira anonzi J. Wilbur Chapman, and anything that dims my vision for Christ, takes away my taste for Bible study, cramps my prayer life, makes my Christian life difficult, is wrong for me. I must, as a Christian, turn away from it. Zvikanzi nemunyori uyu, chinhu chese chinokanganisa kuona kwangu Kristu, chinobvisa kuda kuverenga Bhaibheri, chinokanganisa upenyu hwangu hwekunamata, chinoita kuti Christian life yangu semutendi iome, ndinofanira kuchibvisa, hachina kundinakira. Ndauve munamato wako nhasi kuti tibvise chese chinotitadzisa kunamata Mwari. Vhesi raenderera mberi richiti izvoni, sin that doeth easily entangles us. Nyaya yeentanglement yakaoma mazuva apfuura. Social media was awash nenyaya statement yakataurwa naJada Pinkett achiti relationship, extramarital relationship yaakaita was just an entanglement. Vanhu vaMwari, zvitema zvinotidonedza hazi zvitema zvihombe izvozvo kungopesana naMwari, it's an entanglement nekuti zvinotipingirisha, zvotitadzisa kumhanya mumarathon yeupenyu. Ngatizvibvise. Munoziva here kuti muupenyu chaimo even your favorite pet inogona kukupiringisha ukatadza kumhanya. Saka ndikuti zvatinonakidzwa nekuita, as long as zvichipesana nemutemo waMwari, tofanira kudhila nazvo tizvibvise. Zvika zvanzi panapa, zvinhu zvakaita seunbelief, kudhauta Mwari, kucomplaina. Vana veIsrael murwendo rwekuenda kuIsrael, rwekuenda kuCanaan, vakaita dambudziko rekungocomplaina, kusagutsikana nezvese zvavaitirwa naMwari. Izvozvo zvitema zvinotitadzisa kumhanya parwendo rweupenyu. Kuhasha, kutsamwa nerurimi urwu zvitema zvinogona kuti tadzisa kumhanya marathon yeupenyu. Pakupedzisira toda kuti tingobata mapoints maviri tobva tatomira. Zvika zvanzi zvoni murwendo urwu tinogona kusangana nekunetsa. Pane zvinhu zvinotinetesa, matambudziko enyika ino anotinetesa, ikonomi iri bad inotinetesa, unemployment inotinetesa, kushaya mbereko kunotinetesa, minyama inotinetesa. As stands, let us run with endurance the race that is set before us. Ngatimhanye nekutsungirira nange mutange atakaisirwa pamberi pedu. Pana James 1 verse 12 inobva yati, blessed is a man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Zvikanzi akakomborerwa munhu uyo anotsungirira pakuedzwa, nekuti kana aedzwa achagamuchira korona yeupenyu iyo Mwari yaakachengetera vanomuda. Saka pane chikomborero pakutsungirira. Galatians 6 verse 9 inobva yati, ngatisanetei pakuita zvakanaka, nekuti mukuita zvakanaka tinokohwa nenguva yakaita sei, yakafanira. Vhesi razopedzisira richiti izvoni, our direction of gaze inofanira kunge iri kuna Jesu, muvambi nemupedzisi wekutenda kwedu. Why look on Jesus? Don't look at people, don't look at circumstances. Usatarise zvakakutenderedza. Dzidza kubva kuna Peter, paakabvisa gezi yake pana Jesu, akutarisa mvura akatanga kunyura. Zvakatitenderedza zvinotityisa, zvinotivhundutsira, zvinotirerutsa kutenda kwedu. Asi tikaisa kutenda kwedu kuna Jesu, uyo akafamba nzira iyi akakunda, tinowanikwa chikunda. Saka toda kuti Mwari atishingise panzvimbo inoyi, pakemeeting inoyi ya2020 tive nemunamato uiti, Savior Jesus pilot me. Tigoimba rwero rwekuti he leadeth me, oh blessed thought. Marathon yeupenyu inorwadza, inonetsa, inokuunisa, inoita kuti vanhu vaore mwoyo pakutenda.
asi kana Jesu achitungamirira the great pilot tinosvika chete. Saka Jesu achiti uyai kwandiri mese makaneta makaremerwa ndinokupai zororo. Mwari akomborere kuverengwa kwezwi rake. Amen.